saka promoter ndobva taura mangwana chokusenzera anza no Leroy we can't continue like this. It's okay kumba na system pango ngata anything muri kuno sokera kumba sanda patakazo vadangu taura team yese tamata kutodi takutodzokera pada siya wana Tedious vari manje vari ikoko pakazungusara vanhu ndovakazokumbira kuti anokumbira mukomana wemoto yasare kuti nomukomana aita zvokudya moto afumanaka mwana kake so ari kwaTedious ndopa akabva asara ipapo ndobva atongosarira tukwani kwaTedious saka ngatadzoka namukoma system asi mari dzedu mabalansi chichi chakapiwa hapana chakanetsa promota tikudzoka saka tadzoka akabva tangota serious mukoma system zodzimara akazotisiya ayo akaita serious ka ndobva zvapera zvapera vatomboenda kwadokta vatorapwa ndakazwanisa kuchitungisa hospital zvikatomboita 8 ndobva zvambopera handiti ndobva zvangozotanga akatanga kuzvimba futi makumbo futi akatanga mashows atakatomboita muno muZimbabwe vachichiridza vakagara pasi vanhu vachingotaurawo zvavanoda chichichi kusvikira tazovadzorera futi kuchipatara ndomazuva yakastrike vanhu manesi nemadoctors ndomunyama wavazoita iwona vakuzovabvisa vakuzanisa paprivate kuzengeza for kugombawo private doctor akamuka surgery so ipapo manje pazvazvo zvazominya ndobva vazondisiya mukoma system. There's no heaven, the whole nation on one station. There's no heaven, the whole nation on one station. There's no heaven, the whole nation on one station. ichokwadi mangozunzirawo poka ndiye Leroy Kamsena achitiudzawo ka mazuva ekupedzisira amukoma system nokudaro kare kaitinzwe kubva kuna amai guru Barbara Mabuya vanhu vaiwo ka mudzimai wamushaka system tazvida amaita zvida vakanyanya kubleda buda motwe zvikanyanyisa svika pamotwe ipapo takabva vakazoita problem yemagums vatazoenda kwadokta kuya takaenda kwadokta wemazino mva vapiwa mushonga wakapiwa vanenge vanga vasinga allergic kusulfa saka patakazoenda kuna umwe doctor akabva toti tichitoendai nawo kuhospital kuti vari kutoratidza kuti akapiwa mushonga wanga usikaenderani nawo because maziso anga atochinja atoaita yellow ndopa vakazonopiwa mubhedha asi vapiwa mubhedha vakambozoita zviri nani vaita zviri nani vadzoka kumba mva vangoti sokuti sanhasi vambobuda vavadzoka vavasiya sadza zvanzi sadza rangu musaridya ndoda kuzoridya mva vazondimutsa vachichindwa sadza rangu riya saka ndakabva ndangoona kuti ranga singaita kuti ndiwape sadza ranga ratonhora saka ndakabva ndangobika rimwe sadza vandavapa mva vachikabva vatichande kwadokta vaya kuhospital vataenda vataidzirwa tiriko bva vaswera I think yanga iri Thursday tazoenda makuswera chida kunovaona vatatosvika vashaya kuchitungwisa ikoko makazonovaradzika kupi kuchitongwisa ikoko tine urombo chose nezvakaitika ipapo vakabva vashaika vakaradzikwa ikoka kuchitungwiza aiwaka etinoti zororai murugare chokwadi mazhetese ozhira system tinotaiwaka zororai murugare shasha yesimoko muridzi wesimoko tinoti Mwari wavatungamirire kwavari ikoko.
kana ndakatadza undiregererawozve kana ndakatadza undiregerera kana ndakatadza undiregererawozve kana ndakatadza undiregerera kana ndakatadza undiregererawozve kana ndakatadza undiregerera kana ndakatadza undiregererawozve chokwadi chacho chazochiona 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 Agogo Banda akutafara tiri mtora shanga pachigayo alibwanja malume Mr. Banda akuti sisi mtazwida ndima mukonda kwa mbiri pepani ndaida kuti usvike kumbairo ndaida kuti uone hapo ndaida kuti uone munzwa uyo ndaida kuti uone hapo ndaida kuti usatsika munzwa uyo ndaida kuti uone hapo ndaida kuti uone kumbairo ndaida kuti uone hapo ndaida kuti usatsika kumbairo ndaida kuti uone hapo ndaida kuti uone munzwa uyo ndaida kuti uone hapo ndaida kuti usatsika munzwa uyo Gwasira kutongai macheka yesa kambanje Sandra Motsi Noah Gwimbi ngoma Noah zviri kufamba ere Rosi Dingane Ruo Sonia Rudo What property chibata moto Tadzi yangu waroa yeweka Farai Mzemba King Fatso zviri kufamba ere Tenda igadzikwa aparise panoto nasi papo Koko mavia kubudire kose define my mpofu Maitengwe border post mofela Clever Takawira Anoti Kondesa amigo nzina the road runner Ariseko Gracious Magidi Akoleta Ncuwe
sekuru chinake pa Joshua Nkomari seikomisa pila zimapira vanavo Esoni Karambwe Alfredis Jambe na Florence Muru Jimmy Piri Tinase Chatigu Wanda Mtoriti Ngoma Wanda Maroe mimika Innocent Drau ya Mafana haro kumozambiki chete Drau Imanyo chibongodze Zviri kufambere Give Fatso Francisco And 9 minutes past 11, don't go up and tell them Niri wako Europa mwanaiwe Niri wako Europa mwanaiwe Nasija ninga kuingira chibu Nasija ninga kuingira chibu Niri wako Europa mwanaiwe Albamu rinonzi huni nyoro riega Karna kumira musha albamu riega Nasija ninga kuingira chibu Nasija ninga kuingira chibu Leroy Kamsena pa lead Lucky Miliki pa rhythm Amushaka Vupita pa bass sa derere Sekai Antonio Amai paida masira sekwe mimi Adi seko mkorokoza Lakson Antonio Apa noto na apone amai Antonio Edmonya Zwigo Auriseko ngoma wangu Joshua Sato pa DZ hapo Sitila Musikendulu Achie mwali anga Alibwanja gogo Kendulu Apita kumboni lero Planiko niko nasidekeshe Margaret Makoni Aliseko Franco Kana hama tichida iwe mundashi onase Kana hama zoda iwe mundashi Enala Trusida Kana hama zoda iwe mundashi onase Anzi here ne mari Rave kuwenga hama Romberi here ne mari Rave kuwenga hama Shila ne nunzi Kuhopliko kurise Kana hama tichida iwe mundashi onase Na Suwacho Suzen Susan Kana hama tichida iwe mundashi onase Vano pere kutambura kwangu Shea nyaruwari kuringama Vano pere kutambura kwangu Osera zeko siri zaita onana Iri seko miri kuringama Vano pere kutambura kwangu Abigeo Edigeo Munyanyi Chibaba chacho Big Joe Pa ushe kuzipa chiguenda Seko mkwasha wangu Mangangula The Mangangula Kitchen Reketi njopana pa kuti Lucky Miliki Ndiparufu pacho pa pakamira sei Mkumana kashimira pa ena paka Vaka uya waimbi wakaonda papena wana apo pakasara vaimbi vese vanga varipo nguva iyoyo ana Charles Charamba ana Simon Mbetu ndo vanga ari ma big time yo ana vanga vaimbi vazhinji vese vakuru vanga varipo vese vanga vachirwa penyu vanga varipo Magitara katomboridzwa ipapo magitara akatoridzwa ipapo ava instrument yanga yakatosetwa apa akatoita phungu yona vachidza magitara Makanomchengetera kupi system akaiswa pa akaradzikwa pa aero symmetry ndo pakanoradzikwa ipapo
Right. Ege tichinzwa panapa kuti kubva kuna amai guru Barbara Mabuyaye amaita zvida kuti mukoma varadzikwa paelsimetri apa puchitungwiza upenyu hwakazenge hwaasei mukoma hwasisipo mama jaira kugara nemukoma upenyu hwanga hwasei manga makuzvidhonza sei mama akuzvitambirawo sei vashaya Bounpita varipo vakaenderera mberi vachiridza kozoitawo Bounpita vashayawo vamwewo vakazoendererawo mberi vachiridza. Takazonzwa kuti pane kuzokakavadzana kwavakazoita nenyaya yezita rebhendi mwachiti ndini ndinoda kushandisa zita umwe achiti ndinoda kushandisa zita vana Leroy nana mukoma Isaac vakungodhonzerana kudaro imimi mave makamira divi ripo yezve maisitambirawo sei? Ndandisina divi randakamira ndaingoti ari kungoita zvinoendeka ndowandinosapota nechikonzero chaita kuti ndisatore side vese hunhu hwavo kawanga wakangofanana nechikonzero chokuti hapana wandinoverenga kuti akaenda kunoridza akati amai guru ndadzoka ndaita mari kufurikidza nezita ramukoma system kana kuti $8 kana kuti $2 mutengo weufu hapana. Saka hapana wandinoti uyu ndowandainatsosapota hapana side ndaitora. Saka mukuru kuti mimi instrument zvarakazongoenda nebhendi ikoko kwakaenda imbo ndokwakaenda dzoro. Mino Bounpita kwavakaisa kiti zvese nemota ndangosara chigara pamba. Saka pana nhasi unomugere yenyu kuchitungwizako? Ndiriko. Maita zvida munoitei muupenyu pari chino? Cross border kuodha nekutengesa odha hembe ibhutsu mahandbag kana nemwe nguva pamwe togona kumbodha zvinhu zvakadai nematv kana mari iri kutendera. Zviri kufambazvo? Mazuva hazvisi kufamba mari hakuna. Takatarisa kune vanhu vanenge vachizikanwa sekuti vaimbi ukashayikirwa nemurume vanhu vanotaura zvakawanda asi ndezvekungotarisa upepo pakutukana nevanhu nokuti ukada kutukana nevanhu kakuna kwaunosvika umwe anotonakidzwa nekupindura kwaunonge uchiita unogona kupomedzerwa zvawasina kuita unogona kupiwa even chero varume vausina kudanana nawo. Saka zvimwe zvacho hazvisi zvekutarisa ndezvekungosiyana nazvo. Ndakasangana tongoti even vateereri vazhinji vamwe vanofunga kuti ndakagarwa nakana Peter vamwe vanofunga kuti ndanodanana nevaningi navasystem handina kana muningi navasystem wandakambodanana nawo. Mamwe maproblems ekuti munhu unongochisangana nawo unotoona umwe munhu chero akanyora kana kuti paintaneti kuti Peter akafa akauraya uri mukadzi wasystem aiwa imbofunga kuti uriwe uchinzi wakauraya munhu unonzwa sei asi ndirozongozviisa zvese kuna Mwari kuti Jehovha ndoenda sei ndovanoziva chokwadi nokuti nemwe nguva chero ndakada kuti anewe nharoka hapana hatimbonzwisisana asi Mwari ndovanenge vachiziva chokwadi ndo mamwe matambudziko atakasangana nawo ine zvotondirwadza kuti unonge uchipomedzerwa zvinhu zvavo unoziva kuti zvinombobvira zvakaitika mukati meupenyu hwangu asi chokuita panei pasina. Kana Peter wacho ndita nedhera akamboti mai guru ndokudai hapana asi kuti handizoti vanhu pavaizvitaura vaizvitora kupi. Kana kuchinzwa Peter akazoshaya akashayawo nerufu rwaMwari inini handina chokuita neupenyu hwaPeter. Ini Peter ndaingomutora semwana pandakaroorwa Peter anga achiri kuenda kuchikoro ndaingomutora semwana handambobvira ndamutarisira kuti angaite murume handambobvira ndamutarisira kuti angazoita murume wangu semafungiro anoita vanhu asi kuti handingavarambidzi kufunga kwavo ndo mafungiro avo zvangodai nekuti imimi muri mushamarari kana kuti vamwe vanhu vatinoziva venyika vatinenge tichiziva isusu ndinogona kumuka ndichitaura zvandinofunga nditi zvinova zviri zvekunyepa ndifunga inyaya dzakawanda dzevaimbi dzimwe dzekunyepa. Saka hapana vanhu hatingavarambidzi nokuti vanhu vacho ivavo vanotaura zvavanoda kandofuti vanotisapota vanoita kuti tikete tinodya tichiguta. Wasira zako siperire Zakaria padombo shawabo ambuya ano rasta ilo tsamanye point
waswera sekwa gate mobumira dia edimonya zviko dia Samuel Mungandaire waswera seko dia Beto Mungandaire na Samuel Mungandaire dia Andrew Kanjiwa dia Chewire Ojesi dia Joyce Chari dia Simbanyika dia Ziona Ngaufe dia Gabriel Chimanga Koshani Kapembe dia Graham Lunga dia Dazi Ngirazi vachauya vakuza Peter Matonsi pajoza ku South Africa koka ati takachibata chimuti kuti dzvi Matonsi hauna chaunomuudza anecha system tazvida chakaipa ari kuzwa kuti system tazvida was always perfect akuda system kusvika pabhonzo Matonsika tisarambane vachanyara makuva kurebesa muromo muromo kuitange kamutswiri unobva wareba zveshuwa right. Manzwa apa mashoko anosuvisa ataurwa apa kuti vanhu vakazenge vakundipomera kuti veduwe inini ndakazopinda munhaka naPeter veduwe vanhu musataure kwamusina kuswera anditika right. Regai tinzwe panapa mukoma Isaac vachitsinhirawo zvakare nyaya iyoyo kuti veduwe zvakataurika. Ikati kutaurika hazvina kumbofa zvakaitika zvinhu zvakaita saizvozvo ende hazvimbofa zvakaitika futi zvinhu zvakaita fanike izvozvo zvakafanana mukoma system vachangoshaika I think pane pamwe pandakazombodzvoka futi kakuno kuchitungisa kuno chinzi system yabirwa kasiketi rake atokandwa panze chichinzi munhu wani anongotanga nenyaya dzakaita fanikidzo dzese munhu wani so anongotanga ngocreata then yotongozara kuvanhu yototanga kutoita nyaya hombe hazvina kumbofa zvakamboitika zvinhu zvakaita saizvozvo. Peter achitoona mai guru aitoti ndimai amai ndo vakatonyengera mwana wavo ndipamye mwanaka ndokuti musikana wake vanachitaura nezvake kuti toti hakusi kunyenga isachi handi vaiwirirana saka achiuya pamba zvinhu saizvozvo kusvika Peter angoona izvo paita brara ka ndobata se tobata vana ichiti betiyo ichiminza akangotorawo amainini shamwari yamaiguru shamwari yamaiguru but Peter kana kuti maiguru chakati kana kutamba chikuda hakuna isu zatidaro isu aine mamusati monzwa makohwa ega avato kana kutombosvikirana inini izvo zviraina andiwana mukadzi wemukoma wangu but mubedroom mavo shasha handipinde mangu mini maiguru havapinde izvo zviraina handiendiri kokumbako kana vanotsvaira ndana mainini vanin'ina vavo kana lese kana vazukuru vauya ndo vanopinda mubedroom mangu otsvaira kana lese kana ida kugadzira pabed pangu everything ivo maiguru havatombopinda mangu anoziva but madiscussions everything zvese tinechitoita tese dining takagara tese ichitoseka ita sei but mubedroom mamo chaivo handikwanisa kupinda because mubedroom mamoms nderespect namo right. Saka hakuna mwana akasara waPeter kunze kwanyasha kune mumwe akazombouya ndiri kumadezana ndiri kuchiwesho ainzi Peter wafuti anwana samanje akauya namainini mukadzi vachimai vacho vaibva kushamba inanzi athi ndakagara mainini vavo ndakanogara navo almost about a week. Peter anga achiri mupenyu ipapo saka idasoka mbana ndewako here mwana iye angoti anondinyepera but iye waiti ukamutoo mwana acho waizora kuti zichanenge Peter
but yaingoramba achiti anoninyepera chichi wati zvese kamwe kabrara futi kekushamba kangasangana kushamba apita waka sikana wakanaka chete adzaiuya vangasangana naye kushamba watinzwe kapita zvinhu zvezvi ini nandini apa ndada kuti vaende kurizwa DNA test zvinhu zvezvezvi ini bhosi indainyasozva kuti uyu mwana weyesu dzikaite nodzera kuti anzi wakada kufanana zvinhu zvezvi kuti zvinhu zvezvi apa taisakwabviwa kwacho kushamba apa munhu angabva adarika pabhindura pesapa kuya kwamuripi kuchiwesha akatouya kuno kuchitukwizako zvikanzi ndai munotana nabanguru wakuchiwesha ndobatoya kuchiwesha ndakagara naye almost about a week and some days zvinhu zvezvi naakambana kacho kainzi kapita soka mukomana saka mai vacho pandakataura kuti muzodai havanazobatika kana one time kushamba ivo havanazodzoka kana one time komufano uyo haanazodzoka futi anomana asi mamune chishure chekuti aivangadzoke ndaida kuti atouya zvinhu zvezvi handiti baba shoka Peter aiti anondinyepera asi imimi marambiro aita munhu imimi semunhu mukuru maiona zvekutoti mwana aripo amenoti ari kupizva ainzi Peter anonzi Peter mwana acho aripo iyeyo endi mwana iyeye andiuza izvi unonyasona kuti aiwa samwe aiforoma yedu iye aingoramba zvake zvinhu zvaizvozvo but ndaiwazoona kuti uyu mwana ndokwedu manina havasi kunyepa saka iye mukuramba kwaaita kandosa ndakati ini ndine private medical aid ndinokunaenda kuna any doctor mukanotestwa izvozvo then imoonekwa then kuita kechiwani zvezvo but iye airamba ini mwana ndaitomuda but iye Peter aita seairamba mai wangazotora mwana kugara naye kaye baba vacho achinoita hasi wangu anomwana samani wakabvadzokera but iye ndomhuri yedu mwana yamenoti ari kupi izvozvo asi imimi sekuona kwenyu chakaita kuti mainini havasadzoke chii imi mataura nyaya yekutorwa ma-DNA test maybe ivo vanenge vachiziva futi kuti zvinhu zvakamira se pamwe Peter aitaurawo chokwadi you never know but it's like ini maona ndakaita mwana wacho samwe because angangoda kuda zvasina nyanya kuda kusiyana kana naAsani kana Queen vana vangu mafeatures lese kana vachiuya apa zvinhu zvaizvo unongoona kuti yes otherwise uyu ndouku kana wakasiyana una moms chichimwe but vana vanenge ndomaonana ndakaita ndosa ndakambotora nguva ndakagara nawo chidaona kuti anokwanisa kuzouya here saka vakazoti banguru takuenda ndondazongwapa mari ndobvazokera kushamba kwavo Peter acho haana kana kuda kuzodiyawo vanazomubvunza baba kuti ko mwana kana chichi kana even anomaigura ndomuziva kuti mwana chichi aingoti hasi wangu iyo hasi wangu saka it was another thing pozi kunyasha ndiye akatanga right vainzwa kaiyo maiguru Barbara ndakazombovabatawo zvakare umwe musi vachitaura na KB paredhiyo pamhepo apa ndakavabata ndakavataimira vaitaura paredhiyo apa ndiri kumba hangu ndakateerera vachitaura neKB ranga riri gore ra2017 takutona nayo rakakupinda mu10 years vataura naBonzo paredhiyo regaiti vanzo pane nguva noziva kuti nguva iyi handikanganwe naSisi Mutazvida ndeipi pekutanga taigara mu1 room chitongweza vatanga kuita zvinhu zvavo vega vane chasesa challenges vavadzoka kumba vavanditi hanti furniture shop then saka vakanga vakunditi ndisarudze chipo ndisarudze mubhedha ndakati kana ndikuda mubhedha nokuti kumba ndinawo tatine 3/4 beds ndoda wardrobe zvikanzi aiwa inokwana mari ndifunga kuti inokwana muupenyu hwatairarama bhosi taitorarama muupenyu hwekuti imba yatatogara inga isina kuplastwa ine zvidhina zvisina kutsva saka ipapo handikangani upenyu hwekuti Mwari vakabva vatotanga ndakabva nditanga kuona ruoko rwaMwari kuti vakabva vatisimudzira kubva pane kubva pasi vachitendeswa pari nani kuti ndasina kuzvitarisira even ndasina kumbobvira ndatarisira kuti kana kuti wardrobe yacho tinoita here asi but akabva ati tinotenga zvese apa vanhu vanga vatenga kamadhesi ekongo chine ma7 singles
cassettes kwanga usati kwane ma-CD. Right, vanga vatenga 7 single EP kambo kapi kanganetseka. Vakatanga nemhingirikini Afroman namhlanje Dimampa. Maishekutanga yepart 1 yacho. Okay. Musi wakakutsamwisai zvokuti hamukanganwe pano sisi Ndazvida ndopi changa chaitika. Musi wakanditsamwisa. Tongoti musi watikatsamwisana. Ndakavaperekedza kubikwa vaitira practice. Saka vanhu inini vamwe vanhu vanonge vasingandizive nanhasi vamwe vanotadza kundinzwisisa. Saka umwe mukadzi akafunga kuti ndiri girlfriend yaSystem. Vakuti imi ndoda kukureverai. Imi ndoda kukureverai. Iye manje toda kureverai achizoreva kuti ada kureva kwandiri aona vaine mukadzi. Tozvidesa ungongonyara. Saka ndazosvika kumba ndikati ndinoudza vanhu vakwe vavo kuti chero vakakona uinani ka inini handinina zvazvo uinavo izvozvozvo. Achizve vakati iwe vakutende inini ndakatosiyana nevamwe varume ndikatanga kudetsana ndodhera ndoti takanetsana iroro because akabva azobuda kuvaenda kubasa. Pane mibvunzo yakawanda iri panapa vamwe vari kubvunza zvikanzi right anzi mhuri yanga yakakura sei yafano sisi Ndazvida naBarbara Ndazvida. Tenge tisina kupopafadzwa nemwana. Alright. Mama sina kupopafadzwa nemwana. Zvitoti mubve muno mustudio musina kumbotiroverawo akapela. Wani kamunofarira ndozvoti munofarira dzese dzakaimbwa nomurume wenyu. Wani moyo ndekapi akapela tokupai 5 to 10 seconds ngobadzadyana. Hazvina muzvauri kure moyo wangu ndinewe nyange pane zvino kune ndinozviziva zviripo usati wafunga zvakawanda ziva kuti ndinokuda. Wow. Ingodzokera futi mbichana. Hazvina muzvauri kure moyo wangu ndinewe nyange pane zvino kune ndinozviziva zviripo usati wafunga zvakawanda ziva kuti ndinokuda. Nadia ine ndinokuda. Mavanzwa kapo vachikurukurana Kanyemba Bonzo Patrick. Kwana hivi kunze kuno kune vanhu vedu anonzi Bonzo achisipakiwa zvake. Aiwa zvinofadza chose. Amado atireri paNational FM mina national driver ati muchirongo kagamba remhanzi nasi uno ka takabata iro kagamba resmoko ka wezhira majetese system ready. Tanzwe isisu kuti zvakafamba sei. So nokudaro ka kuti panapa tinzwewo zvakare kuti ivo vachazombowanawo mukana here wekuti ivo vangati ndida kutomboimbawo inini timbowanzwa kana because handigoni kuimba ini. Kana kuchecha muimbere ndinge ndingoimbawo ndiri mune vamwe ndichiita discord rangu imomo asi pache zvangu kuti ndiimbe ndiri 1 kana kuti ndiimbe chorus vandoziva kuti handigoni voice rangu hariende kure. National FM Rivati tuli pampepe tiri pamwe mpela simnye tivamwe mpela ndife amodzi Rivati tiri pabodzi ivamwe tiri wabodziwo turi anthu omwe. National FM, the whole nation on one station. minutes to 12 pa National FM. Inini ndinoti zvo katora mutambo webhora wepepa kumapepa madj vaimbi tongoti munhu wese anozikanwa kuti anozikanwa ari munyika muno muZimbabwe ane zvaanoita mufanira kungoziva kuti muri vanhu vamwe chete
imimi neimwe nguva sezvo mune mukana sadj ka munogona kumuka muri against umwe muimbi hazvina zvazvinoshanda nokuti nerimwe zuva futi imimi ka munogona umuka muchiverengwa zvisizvo saka ndinoona kuti kungosimudzirana kwakangonaka kuti neimwe nguva rimwe zuva pamwe pachato indangoziva kuti dj vaivai vane unhu hwavo hwakanaka kana ndichava kuti ndei murina dj vaivai vanogona kubatsirai pamuchato wenyu asi nini kana kuri kuti ndichiona kuti hamushandi vanhu zvakanaka ndokutovaudza kuti dj uyo ari rafu kana kuti webepa uya uyo aite anozodai anozonyora zvisizvo kana tanyora off topic zvasina kuudzwa muri kuda rasi pana akambokupapaidza here vanenge variko ini nangu hai vashoma ainini hai National FM. makupanzwa kapo naiwo ka mother so nokudaro composition yake yatingati iyi ndo yanga iri composition yekupedzisira ndeipi mukoma mmiriki raki nyoro mumoto saka manje tine zvataita kuti taiti tikarekodha album taigona kurekodha masongs akawanda tosiya mamwe acho mamwe obva angofeature saka patikazoita first album yedu isusu 99 year takazotora masongs akawanda angatambosendeka ayaya tarekodha kuye kwendo atikazofeature ipoyo paalbum ripi manje rakazotedza takaita panofungaira pana moto saka mamwe acho takazoita mamwewo but macompositions ose ndingangoti pamasongs atikaita from iroro takazoita futi chadzira chamoto but pamasongs ese atikazoita isusu after system I mean Peter hana song yakakomboza kwakuri kungotora zvazvaka masongs ataipractice kare oro for example ndiridze mhere yai ndiridze mhere tatakarekoda kugirama but isati yaimbwa zviri final yanga yakaimbwa zveya zveguideline zvokustudio kuti mukuridza yachimba but achizofana kuzoimba chaizvo manje zvokuti zvakabuda paipai hazvisiri zvaifanira kunge zvichizoitika yeah I believe so of course my words agona kuita mamwe chete but makaimba rise maguidelines yanga yakaimbwa seguideline manje saka isusu takazenge takudaira manje yango ndati ndiridze mhere isu taizongodaira papo kuti nyarara kuchema ndopatakazisa mafokazi isusu manje asi anga aripo futi isongo yataitoridza kana mumashows asi haisi composition yapeter hana song yakakomboza munhu akatokomboza paipai ndingakuti song 1 yakaitwa naroy yakaiti yaninyengerere chichi yai iya yaisiya system otherwise masongs ese masongs asystem ataitogara takaita pamaalbum mairi akateera ose peter hana any composition yakaita pamaalbums ose iwayo saka peter hana chaakaitaka mangozinzirawo megapa mandima amuchiitisana naro ikoko mukosera seko Felicitas Chimbalanga pachitungwiza ipapo ari seiko Regire Jalo Regis Mfururi Jeffias Buru ari seiko Fadziso Gwatidzo baba mumu chao simfari muriko
ndo kacho kanozoka andinyengerera kam Peter ndiye akazotora chimuti mushure mokunge sisimu atisiya patakasara paipai ndobva tati isusu manje iwo Peter ndowatoda kuti ise paposta apa but kuisa kwatiri kuita paposta apa akusi kuti wane simba ku-over us tikuda kuti umira uri papo but simba rako hauna simba over us tichakuudza zvokuita iwewe but tatanga kupractice nasystem makapedzera paalbum ripi nasystem takapedzera uninyoro mumoto saka manje tine zvataita kuti taiti tikarekodha album taigona kurekodha masongs akawanda tosiya mamwe acho mamwe obva angofeature saka patikazoita first album yedu isusu system 99 year takazotora masongs akawanda angatambozi angatasendeka ayaya tarekodha kuye kwendo atikazofeature ipoyo paalbum ripi manje rakazotedza takaita panofungaira pana moto saka mamwe acho takazoita mamwewo but macompositions ose ndingangoti pamasongs atikaita from iroro takazoita futi chadzira chamoto but pamasongs ese atikazoita isusu after system system I mean Peter hana song yakakomboza kwakuri kungotora zvazvaka masongs ataipractice kare oro for example ndiridze mhere iyai ndiridze mhere tatakarekoda kugrama but isati yaimbwa zviri manzo akapo right ko pane nhau yekumarinda Barbara Maiguru vanhu vanza vakuenda kumarinda kunesa maruva imi musingazvizivi inini ndinoti kana kuna akainoisa maruva nditi vekukama usingazvizive inini pachezvangu ndakazvimiririra handina mhosva naye nokuti munhu iyeyeka pamwe kuti kana kuti system abudirira nditi azozikanwa ndemumwe munhu ane mari yakabuda ungari anotenga makaseti asystem handiti system akanga asingaimbire mhuri yekumba kwavo system aiimbira nyika saka nevanhu vane kodzero yekuisa anokodzero yekuisa ruva paguva rasystem zvakadai nekuti nini nhasi ndinokumuka ndichidaenda kana kuti kuiroseka handirambidzwe nokuti magamba enyika nokuti kune vanhu vanofarira vaimba nditi vanenge vachiti magamba edu emusic handiti saka ndizvo izvozvo zvokuti kana riri gamba munhu ngaaise ruva kana achida kuna anoda ameno ndisingazozivi hama dzacho kuti dzinochechiya sinini but ndakada kuti ndiarise gore rineri hapana munhu akamboisa maruva inini ndiri kuona kuti vanhu vakafunga kuti paiswa maruva patikaenda last year ndo patikaisa maruva saka gore rineri ndakazoisa foto relast year saka munhu akaona weukama akafunza kuti isi takabva tanesa maruva zvikava zvezvi zvinomukanganisa ndo mafungiro akaita but this year hakuna munhu akambonoisa maruva kwakangonokurwa nemuzukuru yaya anozviti king ndiakaenda kunokura ndoni pane chinhu chakashata kunobvisa maruva paguva rasekuru vake anenge atoitawo chinhu chakanaka pana kuti paite pasango mapanzo akapo yakambotenderera nhau iyoyo kunzi vanhu vamwe vari kuenda kunotora kunoita marituals ipapo paguva rasystem vamwe vachida kuti titore bvuri rasystem zvakawanda zvaitaurira right band after system Leroy Kamsena zvakafamba sei ndiPeter chazvida ndiyakasara ndiyanga band leader asi pakaita dambudziko rekuti pakuimba uzanga sata used kwazviri kuti aite ma-lead vocals saka lucky role raitika ndoti inini kuma live shows even mukoma varipo vaigara vachitaura vachiti musamirira kuti ndingoimba ko musandonzi mota yaita breakdown kana musandonzi ndarwara kana musandafa munozita munoita sei dzidzirai kuimba sandopima kupinda ipapo anda kupindawo saka Peter zvakazomurerekera pakuti ini ndandaa musystem right
damba refu ratingati rakasara richibuda system asipo ndiripi? takaita takabudisa damba refu rainziro rimi remoto. Isusu takangorekodha 1 kamba kainzi kaserura ndizvo. Then mamwe 5 years masongs takatora kune aya anachimbotaura aya atataita kudhara ndipata kuti adzora anandiridze mhere anadzoka uchandourayisa vatadzikanda ipapo ndovarangoita 1 album ndovatazoita rimwe album rakateera yainzi panopfungaira pane moto patakaita tribute yekuti tari kuparadzana zvachose ipapo ndo second album takarekodha 3 dzimwe 3 tikatora futi kudura rariya ndovatazoita chadzira chemoto ndo raka rechitatu album rapita. Ndopandakazokwanisawo ini kuzokandawo kamwe kambo kanonzi handinyengerere kai paalbum iroro ndo vakabva rapedzisirawo pita iroro ndobva azoshayawo vazotisiyawo zvekare. Chakazoitika ndechekuti kune akaita pfungwa yekuti inofunga this is a family band vasina kufunga kuti ibunguri group inga iri project yemunhu 1 akatanga project ndobva azoita incorporate zvima brothers akewo nevamwe vanhu but kuna vamwe vanga kusitora senge it's a family band saka vanga kuti hakuna umwe munhu zvaanofanira kuti aimbe muband asina seneme kunzi tazvida. Ndopakabuda nyaya dzekuti Isaac anga kuuyawo achiti inini sezvo ndakamboimba netimu regai ndite take over the group but inini manje zvaisina problem kwandiri noti Isaac wacho taitombodyizana zvisingaiti even padatanga kupinda group ndiye anga ichiri best friend yangu Isaac taiwirana zvisingaiti sogara nemagariro edu tasvika pakusazowirana nenyaya yeunhu hwake. Saka akabva kuti vhiringa achiti no ndiri kuda kuti ndiite sene ndiridze tikambogadzikwa pasi nevakuru vakuru vekukambani kuti watotsikisawo but iye akatadza kuti kunzvisa noti iye apa aiti da kuti zvese zvive maoko mangu zita kuisa zita rangu inini uyu angomirira kuita lead guitarist wangu zvokukomboza izvo ngaamire zvokukomboza masongs nokuti isusu masongs tichinawo vekwatazvida saka ina hazvina kundiitira musha nokuti ndandatomboimbawo ndane song yangu handinyengerere vazivo pakazoshaya pita ndakasara futi ndikaita album reno kuti chabvondo simoko pachena vanhu vanga kutoziva kuti kune munhu anzi Leroy Kamsena aimba nana system apa ndiye aita Keron kubva pashayika andipita saka ndakaona futi kuti chipo chongozonzi changodzimwa nokuti uyu muchinda hati ada kutora zita rechikwata hazviiti saka ndopanda kabva ndati through nhoroondo dzandaiziva futi dzekuti vanga vasingawirirana nangoma system saka aizokwanisa kuwirirana neni here iye anga asingawirirani nemadhara saka ndaona zviri easy ndingoti ano kana muchida kuti tishande tese tinongoenda tese paposta iwe zvazita rake ndoisa rangu tichikombozawo futi tese tichingoshayana masongs uyo akaisawo 3 ndoisawo 3 akaita take over by Ginya zviya zvokuti ini ndiri kuita kandikuisa post apo iye abva aisawo rakanziwa futi chazezesa paside zviya zvokuda kuda chifino chacho kuti ndiregedza kuti aigwara achingotinetsa saka munhu ongoti saka ainetsa kana even mukoma system yakamutadza saka izvi zvakandiremera kuti ndishande naye ndakatomboda mwoyo chena kuti sinzi nditezvara pamwe sisitani ukama pamwe munhu anozvisisa vanamboedza but still pakutaurirana kwedu chaiko tanga singawirirani ndopandakazongosiya iye ndobva aramba achiinsista kuti siyana nezita reband ndopandakazochinja zita reband ndakushandisa zita rekuti Boys Zesena parufu ipapo kuda kuti tave kuparadzana kambo kakasipo asi kakatangira pane mudhara yeelaya kakatotangira panhamo yemudhara yainzi Ulaya ataenda unoridza ipapo ndobva akatonakidza izvo ipapo panhamo ipapo nemashoka acho akaimbonasidzima ipapo saka tangokazapo nepapo mashows ndobva tangokasiya that was 93 saka takazokaita isusu 2001 patikazokaita mataukarekodha isusu manje napita system asisipo patati haisi kombosiyeni yapita futi saka yatingati isi kombosiyeni yapita ndeipi pita kana kombosiyeni
hana dzakakomposa haana kana 1 kwakurungodzokorota dzakaitwa namukoma kuti aingotora zvataingopractisa zviya namukoma wacho makomposi nasystem ese haana kana 1 pakaisa input yebrand dzake chaidzo hapana. Saka imi mukoma Lucky Mmiriki mimanzi yese yamakarowa mwina system kamunoti haimimi akakaka ndo kandondibata ndikapi ndozoti makaridza nziyo dzakawanda but panofanira kungoita kamwe cheke muti haka ndikangoti inini zvemasongo adanyanya kufarira atikaitana Clever Kasera because my first especially pa second album panana Rwendo Rwupenyu Pepe nemamwe acho ari pa first album racho ana wandiramba waya akaitwa na Clever Kasera ndaita lead but Clever Kasera ndiyopo yoku State Guys Clever Kasera akambotangira pabhendi rangari kuponana kwekwe uko rana Joseph anzanani mwere kare State Joseph Zulu Joseph Zulu Carlton Sounds ya ndokakambenga ari ikoko akazomboita futi nana Joseph nana banda that Robson banda kare ikako saka akazenge akuita nenyamyami akunoku manje richard mavamani pakazombobva kunyamyami vakuitawo imwe nyamyami yawo ndiangakuridza ipapo achidza lead mamaidza gitare iyo angane chipo chelead zvisingaita saka kuchasisa challenge zakambouya nayo takuita marecordings naye so many songs dzatakaita naye achita mama early days wayo siti maiti kana makagara naye izvizvi nziyo dzaifara ndedzipi asi mafara reggae actually reggae was into reggae sterek aifarira sterek zvokuti pamaita mashows pepe mareggae songs maitomboarova futi 1 or 2 tagonombodzita but malater days kwanga kusina izvozvo uzana wangu akumuziva ari mumuseve system yanga yandipere iko zvinezvi band ramira sei rechazisisa challenges kubatana kwamakaita ikoko mukatsikisa muchiri pamwe chete here muchiri effective here kana kuti zvanga zvizivo kungosangana pakuita damba refu iroro especially in hangu ndangoti ndangobatsira kukomana ndo especially pasina vanhu ivavo vakabudisa maresources avo ndingadai ndisina kutomboita izvozvo saka ndakangoita hangu ndiri kuvabatsirawo kuti no zvido zvavo zviitike pave nesomething ndokubatsira kwandikatana neboys otherwise hapana zvavangaita mukufamba kwavo handisi part of that zvokuti ndingafambe navo ndichinzindanakwaanoita uko saiko zvinezvi zvakamira sei semanziro amakaita makapinda mustudio damba refu rikabuda mukalonja album renyu iko zvinezvi zvamira sei imimi you are not part of Chazisa Challenges muripo yenyu pakupawo maadvice kana vachinge vauya kwamuri vachida nezvavanenge vachida asi iko zvinezvi zvakutoreva kuti uko kwasara kuna Isaac na Lucky vari kufamba sei vari pamwe chete Isaac na Leroy izvozvi Leroy ari Mozambique ana mashows ari kutoita ikoko ari kuita musi wa7 zvine government like pane program yegovernment saka ane hama yake iri ikoko anonzi John Manyoso saka ndiyakatomudaidzira ari kuita ikoko saka Isaac anenge is trying kuitawo something kunoko ari ega saka kureva kuti kupasanana futi saka which means kana zvakatodaro manje kuti uyo ari kuita kwake uyo ari kuita kwake which means patova neparallel kuti because mafungiro atosiyana because kudai iyo vanhu vachinzi vari kunyatsofambidzana vese vangadai vakaenda kuMozambique ikoko uya angadai asiri kuita zvinhu zvake vachisumudzira damba refu ari pamwe chete saka ndingangoti pane kusanzwisisana right manzo apo
kwanzi nalaki mmiliki ini ndakazosiyana nazvo ndaona kuti kwanzi Isaac anga akuya achitaura achiti mufi ari kuuya achiti bendi rinofanira kutungamiriwa nemunhu wokwata zvida chete ari kuuya kuhope rigaitinzwe zex achizoti takazoenda kumasowe fambira nyaya dzacho idzodzo muzvakana muchida kuita chinhu chakanaka ka chinhu chikuru munofanira kupinza Mwari anoona chinhu chakanaka chakakomborerwa chinofanira kuva china Mwari mukati right isu pakuda kuti ndima iyeyo ichifamba zvakanaka zvezvo takagara pasi takabuda kuti titombopinda chechi zvezvo totoita vateveri vaMwari nekuti taida kuti chinhu chinyatsobudira zvakanaka but it's like mukufamba manje taiona kuti mwoyo wedu haasi kukwanisa kuita sei kufamba because like zvaitomunesawo pakufamba madhezi acho takatombozama kumuendesa kumatrainings echichinhu zvezvo taitowana mwana waitomubatsira kuti atoita zviri nani zvezvo but takangobhesa nekuti lucky sezvo ari kupinda 7th day and every atori member itori active ku 7th day kunonamatwa then ininoona nemukwasha wangu kamusena takangotora kune vanobatsira kama vana madzibaba and so forth saka taitofambawo kuna ana madzibaba unoona tina madzibaba vamwe vari pa kumbare ndakatovaradzoona kamusena vavo kwasi nini ndandiri mutsvaka kunoku ndichangobva kuSouth Africa madzibaba achari padhuze pambari kuseri kwemakuva kweko kuna vamwe madzibaba ariko so handizidza pakai vanowanda vanhu seri kwayo right tasvika madzibaba vangotanga ngosipota kuti vari papapapa uyai kuno vataenda kuti vanhu vanosvika ndobva tapfugama paitorwadza kupfugama bhosi ndakapfugama pajecha apapa unenge wakapfeka peta trouser kusvika umu I think takapfugama for almost a 8 hours muri wangani ini na Roy 32 lakanga asara an hour tichiudzwa mataye and yes of course madzibaba wakuona vanoona boss like vakatanga kutaura dzimwe nyaya dzimwe story original saka madzibaba vama ndo vakavhiringidza madhiri boss like vakabva vatongobuda pachena ini vavandizive ka sokanzi pane zvese zvamuri kuita zvamuri kuronga mukuru wenyu ndeuyu tevedzai zvinotaura uyu vachitaura inini manje ndiri kuona gwara renje rakamira rakadai ndobva tatopiwa gwara rese kuti rakazomira rakati iwewe ini ndobva ndatanga kutopiwa nematauro aya kuti iwewe unofanira kutonamata zvakadai kuti zvinhu zvenyu zvirambe zvichienda mberi chanda nevamwe vako zvakanaka chichi zvezvo Roy aripo manje iva madzibaba ayo ndovakavhiringidza nyaya yese saka isavangobva ipapo ndobva tapiwawo munamato yedu ndobva tabva ipapo tichingoti ndozvataura madzibaba zvezvo ndobva tazongoudzawo like kuti ndo zvakataurwa namadzibaba saka izvozvo manje ka zvakataurwa namadzibaba izvozvo hazvina kufadza Roy and ndofunga kana pavakazotaurirana naLucky hazvina kumbobvira zvaita se zvavafadza zvezvo nokuti apapa changa chakarongwa ndechekuti paifanira kunge pane power sharing yaifanira kuita cooperative saka madzibaba ava ndo vakauraya bhora rese resmoke vabhosi vakabva vangotanga ngobuda musaga anoona isi chida kuti zvinhu zviflowe mune zvakanaka saka zvadaro manje pazvakangobuda zvakadaro manje ndobva chatochaya bhosi inini ndakabva ndangodzwa kuti munofanira kudai batanai muchita dai takatombodonza some days tichitedzera izvozvo taudzwa naRoy iyeyi chiti tochita this and that chinopawo feedback kuna Lucky this and that chinopawo feedback kuna Lucky sezvo tikufamba nechini mweya wakanaka mweya washi anoona ipapo ndo pakabuda zvinhu zvese musaka wazi kuti Roy achizozviti aiwa ngatiite 50-50 uko zvataurwa kane dareko tatopiwa gwara rese kunzi no uyu zviri kumba kwavo izvi ndezvekugwara mavo apa vandizivi first time kungoonana takangosipotwa from afar tichingosvika zvezvo ndofunga vaiziva Roy anoona but vakangosvika ko kwadayo yeyu vatatanga kutongoti tsanangudzo dzacho zvezvo ndobva tatodzokera kumba ndobva tatambozama kuramba tinawo saka ndakazongopedza ndangosiyana nazvo I don't know kuti Roy airamba achiendera I don't know saka ndopakangotanga yese iwo Lucky naRoy vakangotanga kungoitanga kuda ngokuchiwithdraw vega kudzokera mashure anoona
vega vaitanga kuda kungochidhirowa withdraw vasingadi vangotanga kungodzokera mashure ndo vapambotanga kuda kuti kunzi paitwe dare netax team yekusouth africa ndo vasangotsanangura kuti ndozvakataurwawo zvezvezvo saka mutask team yomo maitenge mune imwe team yaitoda kuti izvo zviite zvirambe zvitoitika izvozvo patobiswa simba iroko kwatazvida uku simba iro bvarakandwa kuna Kamusena bosi vamwe vakuru vanga varimo mutask team imomo vaimbengu vari manager wani waRoy saka vaitoda kuti Roy atotora matombo aitese aende saka manje madzibaba ava manje ndo vakabva vangobuda musaga ka1 ndobva vachitanga kuita se chazisa challenge ziriko ndakazongotora muzukuru wangu ndodati muzukuru ngatifambe pamwe chete saka maana Kim ndina Kim izvo zviraina ndowanda kuti nditosira nyanga ndikasira nyanga kana vana vachizongoya vanongoya ungobatana naye vachienda mberi but izvo zviraina semunhu akuchemberawo zvezvi kuti tingoramba achingozongojamba pastage ndisendati tauda ngoti iye King oita se opusha chatomutorawo vana kana 1 or 2 kuti vasimbisana mudhara anenge aripo paside achingopawo mazano semunhu akuziva kuti zvinofambiswa sei zvoita sei zvoenda mberi Roy kana achida kuuya kuzojoina Smoko anouya kuzojoina is free Lucky kana achida kuuya kuSmoko anouya kuzojoina Smoko is free kana even kana team chapungu ikada kuti iye kuSmoko vanouya kuzongojoina Smoko vese vanoridza Smoko vachida kuti vajoine Smoko ngavauye vazojoina Smoko chatongoda nje kuti ringova very strong group rimwe rine team inorova Smoko kwa vese vanarwanya vanani vamwe munovaziva Mr. Mumani vanoza nani vanorova Smoko vana Chareka wese vana Chareka vese va ndezvachitogona kana chikwanisa kunzwa team rese rangu reSmoko vanodambura Smoko tongorova kana 2 albums totsaga promoter tongona tsaga mumwe mudhara anonzi Marisa totsaga promoter Marisa tongoti Smoko yedangodambura 2 albums mumwe nemumwe achingoita zvinhu zvaizvozvo tosati toda izvozvo right amanoterereka ndo patoisa chidhikisera ndo paperera nhoroondo yasistem tazvida mazheteseka handitika part 4 ndo pakutendera neutsigiro rwenyu ndo pakutenda zvikuru any comments 0730713938538 count 0789600748 ada kumboti turudwe ada kumboti turu kandaitoni mashoko enyu
dzakutotsva panapa ka dzakutobvira nhare dzacho regeni torari panhare ndiani uyo National FM. Halo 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 Runo Minduro Zandondoka Minduro, Zandondoka Minduro, Zandondoka. National FM. Halo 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 Tirenge nguwa yakanaka chizotandira nemi kama ndopa kutenda zvikuru ndonzi National Driver Rap Sonomali